Iwe wakuya wanu wakura. Wakura iwewe kusukira tuma live twako bana. Wakanonoka shamwari. Ukupenga. Hakuna mna kupenga si akalonzi pop jina. Hauna kana munhu wani wewe reti saka munhu wese wewe. Saka iwe na madedido chete wewe ndimi valipo. Mata kwenyu na madedido. Chimbomo chagaika mkoma baba wepanapa. Vadiri handi pamwe ndo madedido wacho. Madedido wacho chaiye anambobvira akadira kana kuti bufu. Iwewe. Ulengende anyore iwe. Ngabate kamera zvandakaita izvi madedido arambe kwete kumurambira iwewe wakatanga umuziya aipa attack maJapanese ndakamnyorera andopo wakatanga umuziya here iwe paakataka maJapanese ndikati attack maJapan pamaka ataka maJapanese ndipo mukatanga kutomuziya mukoma popte saka muziya ka history ya madede ipiko attack maJapanese yani mutege yani munotosvika panapa Mtegei. Akusaiza. Isuso watisikatogoneka but vana madedido takavanyorera wani vakatoita kaiti wani. Yapi rimwe ravakazoita iringa iwo 3 maitsi avo. Kubva patavakataka maJapanese atakavatakira isusu. Iwo yapanapo chimisa kasoro. Muridzi wacho chaiye akanyorerwa song. Hana hwadhira akabobvu uye achiramba. Iwewe ninyewe toda kutrenda kuda kunzi unotaura munhu wese. Hakuyo tegai popi. Mutegi. Anonosvika. Pop 10 years almost ya. Oto jaira vanhu. Pop 10 mimi. Oya. Be humble wewe. Ana Martinelli mimi problem yenyu amtozivi kuti wedzi racho rinonzi hambo zvinorevei mukatonzwa kuti hambo makutofunga mukambo kudhonza tambo akutofunga kutenga stambo waiziya hamtozivi mukambo waiziya mambo avatozivi kuti kuva hambo kuita sei amene kumisa munhu ari kunyepera vanhu kuti ndokusava hambo here kudhara ikoko waiziya akuya achidefenda akamadedido ulengende nganozviziya but ona lawyer adaita kaloya waiziya ne upeka iwewe wakufana kumisa munhu wese so kuona Pop 10 zvari kuita here mama apengwa waiziya Pop 10 munhu akuda kutrenda and akanonoka kupinda musocial media zvekuya pamalive zvaari kuita zviya so pakaka live palive achipenga kahwana akanakidzwa nezvine zvita vanhu macomment section umu chichi akupenga angotaura zita remunhu wese wingidiya akazondidai baba Harare Japreza haana munhu ausiri kutaura waiziya but zvemashuwa chawaiziya ndakatorwa chimoko inyaya yekuti kanodyira vanhu musaga waiziya cha kane kachidya kachimoko kakahwanda waiziya kila tiyanu anofemberere kuti chimoko cha Pop 10 kudhara waiziya kakuda kuyakaitika kutaurika kanomakisa vanhu nenyaya yekuti wakasekererwa nevanhu social media ndo zvainoita waiziya vanhu vanokufuridzira so waiziya vanokufuridzira so zvekuti unogona kuti ukada kuvatedzera ka everyday nokutikandura tumoto here baba waiziya hatikwati mwese tumwe tumoto tukandwa kuti iwe ukatutedzera tumototo ndenda kuya panapo everyday ndichipenga nenyaya yekuti ndida kuti ndingoda tumoto uto waiziya tumoto unozomuka wakadzingwa nechizimbe waiziya munhu akanonoka kuonera zvinhu izvi
Top 10 ukurambira madedido asiri kana kukwanisawo kuyapa kamera zvatakaita izvi. Ongoya uramba ega. Naye mana mutege madedido. Auye kana padapa. Ouya padapa. Amadeda ana mapeji zvaizvezvi. Gora ndori nemapeji ake arikufanira kuroera round. Hasi kukwanisa kumatora. Batikoda waya asiri kumatora mfano uyu. Hatozivi kuti mapeji, hatozivi kuti chinonzi peji chii. Hagoni kana kushandisa foni. Sindi rake. Waiziya. Saka sindi rakweyo tozongorishandisa isusu chigona foni. Chete. Waiziya. Gora anatomboramba nesindi remufana. Waiziya mambo. Striker. Gora anatomboramba nesindi remufana yawo yabati mufana uya aziye basa resindi rariya. Asi utokwanisa kutsvaga sindi rariya. Mufana uya akutozoziya kukosha kwesindi rariya kwaya maartist akawanda vachitaura nezvesindi rariya. Waiziya. Asi iye ndakatorerwa sini. Waiziya. Saka uri artist here kana usina page. Ora itoboti bo. Chireka kakurwira nyaya dzisina basa. Handiti. Yengende. Wagwan. Ngati vaudze chokwadi kuti vapana waivaimbisa kwangema vaudze kuti wanga usingavaimbise kwangema ero vapana. Philazi. Vataurire chokwadi. Ameno nditaule pakuonekwa izi. Ubona tunaitiko ere. Yengende. Yengende. Vada fela yuto. Zuroka mgrumere. Zvapo umwe munhu anotombondinyorera ngoma ndomboimbo Different thing. Sha mangoma agara ndonyorwa sha waizi. But akasikuda kuti ndandigoni kunyora, asikuda kuti ndandigoni kunyora ngoma kana kuti ndandigoni kuimba ngoma dzangu. But ndikangoisa imwe different vibe. Waizi pattern da aisiri kumana vanyore masongo koma vakaipa zvisingaite. Waizi but inyaya ndiri kutaura iyoyi yekumbopa vanhu different vibe. So unokwanisa kutsvaga munhu otombonyorerwa otombonyorerwa chiunhu zviriko. Meno kutonge kunyadzisa iye Pop 10 chaiye aiuya palive panapa achipopota ningiyo ndakamunyorera song ningiyo ndakamunyorera song but saka inini kushaka nyora madedido ndikazvitaura adaurisa inini. Unoziva kuti Pop 10 ainyorerwa masong nani? German unomukeetera. German nunzi song yani. German. Saka mavahiti akawanda arikuita nawanga ari masong yani. Ende pane pasina kuti chakaipa pakuti wakanyorerwa cause iye aritotauro wani ndakambonyorera dinga akanyorera Pop 10 akangobvuma kupera zviperi kwete kuda kumisa mukambo kana kuda kuti uda kudhirowa vanhu. Mimi it can't. Pamwe ndiye anogona nyora munhu usanyorera munhu but usarambire vanhu chete. Vanhu ngavasangorambirani chete. Yokanyorera unhu danger. Waizi striker usarambire sarambire munhu kuona first yainaka wabvuma utongwa namambo.
Andi wanotonga madunhu ese. Una problem na pop 10. Ako ya pa social media. Ati kurei. Akati tunonekerei hizi. Wala chichi. I don't know kaushika. Yeah, one 11 alifana kuchora vanhu. Alifana kuchora vanhu vari kuita zvinhu. Kira kanza anoimba sei uya. Ari kusaiza munhu wese. Nyingi. Saka nhasi kuna tozoda find out Javani. atadze kozi tinotanda tese katakaonda zvakafanana. Saka inini naye tofana kungombomisana. Waiziya? Anti anozvita anodafi mama anodhanda. Ini ndo bolonja. Yeah man. Mamunya matete akaonda. Aiwa. Jumanji. Ana spina kugara kupopera Jumanji. Kambo. Chikira vanhu kusango akada kutora nai atoripo aiwa ukuti apo ya Aparipo. Oize It's now fire time. Fire time. Banywa zvakaomarara. takaipawo wakatomborira ukati free. Oize wakatorira tinoda freedom. Apana wafanawo chisewo vamwe vakumbo Mwari taurira mukoma wangu. Chigunduru chakamhanyisa vanhu ava. Pop 10 mukoma wangu. Inotodalirika wa yenyu muchimba patwa pandozongokuurayai kozinde nchimbira vakomana vari rurimi rwamai kunyeba slash mukoma ka namadedido wacho. Wese mamhanyisiro andakaita madedido ayaya koma Pop 10 anotombaisa Pop 10 amiri panomira superstar ndasvika vari pastage ayaya avakamiri koma munogona kuda kulauta muri musango but kana dzanyaya dzekuivi kana asiri yatoposta Brothers asana mbongoona kushow inoitwa right kana kwa Chipazi wambomuona wana kwa Chipazi aiwa awanike hapo isai mata niyo tanopemba vakadzima kari Pop 10 boko ari nena Chipazi yambomiswa munhu wese anofana ngoipa kuna Pop 10 kuti kawane kutrenda kade unzi kanotaura chokwadi but chokwadi chacho wakachinonoka Pop 10 wawana chako kutaurwa nana Mukambo warwa panapo Pop 10 akayazoti mamira dance kungezi unorambira madedido anorambira madedido asingazivi madedido wacho asati kanambobvira ati bufu achitaiwa zvinonyorerwa ati adzabhura dance kwatero kotikatanga proof ozotanga kunyara apeori dodifendera munhu madedido wacho anambobvira akarizviramba pakuti anoziya chokwadi hatina munhu atiri kunyebera kana munhu atiri kukomera waiziya
Totona kusulambi. Pamwe kamunhu minyo tikane tishaya. Minyo tikazviona iko ngeka wana relevance. Minyo tikakanono kwa kuya pa live. Sasa na baba. Wane moto ine What's the